Right, muri Zimbabwe kusangana kwatikita zvekare pano paTerare 263. Pari pano kuzivisai news updates zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uri munyowani, make sure to subscribe but turn on that notification bell. Muri Zimbabwe current situation ya South Africa njakusiyeni ndiona video. Wapedza kuona video skip this video ndiri update yamaititi vachitaura kuti econet ndeyekupenga iri kunza mafikizolo sei muno munyika yedu yeZimbabwe. Zvada kuita munguva inoida kusiyeni ndiona first update. Wapedza kuona first update totazorofika comment section. That's only first update. Share my face. Look on 15k. Daily June is not an event. Daily June action event. Usuku nje. Le march and march. Insizwa nomnsizwa ilaphi to supporter i-march and march. Kanye nensizwa. Next update iyo yamaititi vachitaura kuti econet ndeyekupenga why iri kuunza mafikizolo muno munyika yedu yeZimbabwe. Zvachakuitira nechekusiya muchiona video. Wapedza kuona video tozorofika comment section. Isi hatirarira fuka kusiya tusaka zvekare munguva inotevera. Much love. Vanhu vanobhadharwa mari dzinotyisa. Remember ndakambotora Kelly anonzani uya Kelly Kumalo mukadzi muno pamuchato wangu mazuva aya. Havacharge sick money vaya. How do you have the effrontery of paying those people thousands of rands whilst our people are suffering, are staying outside? Vanogona kusazvitaura kuti abahambe, but do you know what 3/4 of South Africans, they don't like us. Even their own celebrities, they don't like us. Ndekupi kwa mukamboona maZimbabwe celebrity achinzi uyai kuSouth Africa kunze kokuti imimi maZimbabweans ndimi munotomadedza kuti uyai mutiperformera. Makamboona kuti maZimbabweans achiperformera maSouth Africans when? Because takadhakwa kwavari, we are not of their class. Pasina kuti nyika yedu isusu tiri vanhu vane moyo. Do you know that Zimbabwe is the most used country? Munhu chaiye kana wekupi akada kuti ma followers anotanga kutaura chishona kuti maZimbabweans amuteveri. Murungu chaiye akada kufollowa kana pa TikTok kana pa yakatanga ngoti maZimbabweans ahoyi mise munhu vamamhanya ikoko moti huru. Because why? We are people who are easily targeted. We are usable. We are very usable. Anyone angofunga ngoti famba pamsoro, anyone afunga following wait and nyika ipi akangouya kati Zimbabweans munotonyima venyu vemuZimbabwe ma following muchinopa wekunze nekuti ari kutaura shona apa kwani kungoda kushandisa for viewership. Havana kana moyo nemi, havana kana basa nemi. Banazo ndikati Zimbabweans this is that ndiri murungu ndinotaura shona mashona muri kwere mese mva mamanya. Not because munodiwa but muri easy kushandisika. Takapusa zvekuti
mafikizolo iri kuuya iyo anditika ine legions of followers avazi hanzi muri kungomaka munhu one why muri kuti makadzi ane legions. How many times has makadzi come in this country and made millions? Makadzi anobhadharwa mari iri 10,000 and above, for your own information. Abhadharwa sick money and above. How many times has she been in Zimbabwe? I'm not a hater. I love her. Makatombono ndinaye utakatomboita a show together in the UK. But as for now, we don't want makadzi here. We don't want mafikizolo here. As for now, not forever, but for now. Reason being, these people have got legions of followers, but never for one day have they stood up to say, guys, we go to Zimbabwe. We benefit millions from these people. These people come to our shows. They love us. They dance to us. They give us money. You can't say, if they have their own money, why do they come here? If they are rich already, why do they come here? Because they don't come here for free. Murukuti Econet matches for free, but vanenge vapiwa mari. You're not going to do for free for everybody. Months pay for free, but we are not saying let's hate these people, but we are saying, guys, let's make these people to understand that we are pained. We love them, yes, but we are pained at this moment. We don't want to see any makadzi here for now. We don't want to see any mafikizolo. We don't want to see any DJ Tira for now. We don't want to see anybody that is South African. They are so influential to the extent that they can stand and tell their people. Just one word. You cannot change the world. Yes, you cannot change people's minds and whatever. But just one word. Do you know in everything we say we turn a 5% of people to support? 3/4 can say no, but a quarter you have done something for your people. Just to say, guys, you know what, we go to Zimbabwe. These people, how many collaborations has Makadzi had with Zimbabweans? Have you ever heard for once us smoking or chimtemani maken or chichi or chichi abahambe? Tinoto musimukira, tinoto garapasi kana celebrity edu Zimbabwe perform. Tosimukira makadzi ungetruda kufane kupenga nekunakiro. Because we are showing love, that's who we are. But for now, how do we show love to the people who've got a country behind it, which is saying, go back to your country. You are taking our jobs. You are taking this. So which means when they are coming here, they are taking our artist jobs. We have artists here, we have celebrities. Don't be saying, hey, van muno mano boa, van muno muchi. Tineva ma celebrity, muno anona kidza. Vama cheso vevanta show vari wani vakazvimirira udaiso mukatozara. Vakawanda. Wingi diwe oyanoita show muno mukatozara 30,000. Van vese, take those people, those Zimbabweans. Let's learn, it's high time. You know Zimbabweans, let's learn to appreciate each other. Because listen, as a country, there are some certain countries we are not wanted. As Zimbabweans, not as an individual. Students makwere kwere, akozi one kwere kwere. All of us. Atidiwe. Akuna munasna amairi abroad. How do you feel? How do you feel? Uchona amaitira panze. How do you feel when wachipiswa? Where in this world have you ever seen munano piswa kunzo South Africa munano gochwa kwiswa tai? And then we are just, hey, don't tell us that. Hey, you no di kutaura ZANU-PF. We are not talking about ZANU-PF. We are talking about what is happening now, xenophobia, which is deadlier than anything that you can want to come here and kundiremedza nezvinhu. Let's talk about zviripo panguva iyoyo. Hey, say uda kutaura. Hey, wauda kuzotaura nasi. Why don't you speak up sometimes? We do speak up. It's just that you choose to listen or you don't choose to listen. On this one, we will speak up because this is not an issue of a party. This is an issue of all Zimbabweans as a nation. No matter who you are, which party you belong to, which company, this is a Zimbabwean. This is a national crisis. National crisis. And when we talk of national crisis, we are not talking of politics. We are talking of Zimbabwe as a whole. Whether it's your relative or it's not, we as the universe came together to say South Africans should stop. Imimi mudakurwira. Zvine basare munhu one mafikizolo. It means kuti saka chikoro chishoma kana mchiti mafikizolo munhu one. Kana mchiti munhu maititi munhu one, it means to brain zishoma. Because ndakadai so ndine vanhu over 2 million. Andizi munhu one.
I speak on behalf of the masses. Zvimwe zvese zvamunoda kuti titaure tinototya kutaura zvimwe zvacho bote tichitya kana kuurawa, but this situation ayo kana tichiurawa ngatiurayiwezve. Ndiye muZimbabweni wese ari kurawa hasi mu-MDC, ari kurawa hasi muZANU, ari kurawa hasi muZanla, ari kurawa hasi muZipra, ari kurawa muZimbabweni. Saka zvenyu zvekuda kuti iwe wazodi iwe uri webato ripi saka usataura is nonsense. At this point apasaura zvemapato pari kutaurwa zvemaZimbabweans ari kusafa. Why are you arguing zvinhu zvingori pachena kudai so? Why are you fighting zvinhu? Problem tinoda kudzikisirana. We want to tinoda ngoti munhu akangotaura munoda kudzikisira munhu. Amudi kubatana Zimbabweans ndimi the same person muno discourage muZimbabwe hawana visa. Ini chaenda unotengesa mafuta angu ndisina wandatadzira ndakatengeswa kuti nemaZimbabweans ndo zvatiri. We are so wicked. Ari kuya kuLondon koko hana workers permit pa Zimbabweni wedu. Nawo vanhu ari kurawa muda kuti tirwe futi panguva yakadai so. Mukutopikisa kuti nomwe munhu aitopikisa. Usatipinze munyaya dzako tikutoda kutoti auye. Usatipinze munyaya dzako titoda kutoti makadzi auye. Like, listen to yourself. Listen to yourself. Listen to your brain. Listen. Say musina moyo. You can never. Do you know, no matter how you want to un-Zimbabwe yourself, you are a Zimbabwean. Nothing and nobody will. Nyangwe mwari ambofaka vichinja. Unfortunately, you are a Zimbabwean. Chero wakada unovisa ku South Africa, chero wakada utanga kwa tamba kwa ito pano kwa mtoko. You are not a South African. You are not an American. Chero mukano chinja ma documents kwa mno chinja. Mchiti ndamu pa, ndamu American, ndamu British. My guy, you are a Zimbabwean.